Panguva ine tona vana muchihovoya vachiexposa some of the lessons avakadzidza from the good Mafia's documentary. Panouya achiexposa aiwa these guys vanokonzi aiwa ndo vakomana magood Mafia, vana Hubert Angel, aiwa vana Simon Rudland, vana Henrietta Rushwaya. Varuka panguva inoyo vachiexposa kuti aiwa ndo vakomana vari kunzi vari responsible for zvicherwa kana maminerals emunyika yeZimbabwe, vari kunyasa kuvabata vachiita zvavanoda nawo. Sana pena mashuka mudanyorwa chinzi team cheUS lessons from good Mafia documentary. Don't subscribe or like watombe bell kuti ipinda mabudanyorwa chinzi number 1. Money laundering and gold smuggling in Zimbabwe is well organized, structural, and methodical. Number 2. State cartels captures the state, issue marching orders to leaders, and in return support the dictator's economic rule. Number 3. State institutions and private entities enables corruption and the detriment of the state. Number 4. In the end, we ordinary people suffer and do not profit from our nation's mineral resources. Number 5. Gold smuggling costs Zimbabwe more than 100 million per week, and these cartels do not invest a cent in service delivery. Number 6. The center is clearly no longer holding. We have many claiming to control the whole government, including the presidency. Number 7. ZANU-PF, Mnangagwa, and the state capture giants are willing to sacrifice a fortune to protect the loot. Number 8. We need more than just an election to save the country. We need an election in conjunction with the people's revolution. Domashkar buda panguva ine vachiti aiwa good Mafia aya panguva ine vari kuonekwa kunzi vakonzeresa kuti nyika yeZimbabwe iparare, ireduce to something like a village. Panguva ine pari kuonekwa kunzi zvese zvavangaita zviri kunyasa kuonekwa kunzi hazvizi kuseva the interests of the people. Zviri kunguva zvingoita kuti ivo vaite zvavanoda vave nemariches, nyika yosara zvayo aiwa ichitambura. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pina comment section medu muzamafungiro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.